Zvakanaka zvakanaka magenga angu. Muri kuita seiko kwese kwese kumativi mana enyika aka kwamuri uko. Mamuka seiko zvipembere zvehope. Tiripo paZimbabwe haiwa panotsvabida. Vanhu veZimbabwe vanotsvaga kurarama. Tinawo mazigi mumastiriti umo. Kune vese vari kuramba kutambira mazigi ka. Haiwa nokoti tambira mari yedu yakasvonaka itenderere. Nhaika tisazvomisere tega vanhu veZimbabwe. Mamuka seiko vese vanoshanda kumabhazi pambara apo. Zvimbuya zvese zvematswanda. Ndongoti kwamuri murudo murudo ana gogo. Ndini wenyu ka presenter Mabude. Ma bude vakomana pachiadzwa apo kuri seiko kumakumba erima uko muri kunhonga here matombo acho vakomana zviri seiko boys dzangu tichitapirirwa hedu kane nyimbo dzakaisvonaka kudai idzi bosi rege muri kufungeiko nhasi baba Aiwa tiripo kamazimbabwenza pafavorite radio station yedu ka e, nhasi uno ukati nema VIP very important guest ka muno mustudio ka vanonzi ivo vazivi vekumabvazuva e, tina mukoma Ingrid ka mukoma Ingrid vekwakatsukunya vakamirira mabuja ese koyowo ka madzibaba vemukurumbira kanyika ino yese ka madzibaba Sibineji murume wekurarisa hangaiwa karimwe gore varume vese vakafuma vakarambwa nemagirlfriend avo vakadzokera ka kudzimba dzavo wani murume akaprofita kazvekubarwa kwaivo presenter vedu ka oshomole boss mabude e nyange hazvo ka uprofita hwacho hwakazongoti endewo nepamwe ka mamuka seko madzibaba Sibineji. Aiwa Ginatsiyo ari kutigonera baba, hatina chekuchema. Aiwa ndinovimba ka mangozvinzwira mega ka vana veZimbabwe madzibaba vari gwindiri ava hanzi Sibineji nai Sibineji nai Sibineji vakomana woye, imi Sibineji woye, Sibineji nai, programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, Sibineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Pari sei pari sei kuvateereri pano paPSTV radio polite pari seiko paglenora paspecimen pamagumbo bucharapo mukoma anyway podzo big joe tv felix mukanganise apostle steve jengeta moses togarepi tinashe frank javeni muri seiko vakoma vangu Uhuhuhuhu! Pananapo hey, Willard Chigodora pari seiko paAustralia apo hey, ndiyoyo kangu kakuSydney uko vaudzei mukoma vanhu ava kakuti ndaitombowo kapresenter weMelbourne FM Milton Mvundura wadii Watson Mutau kuri sei sei Austin Containe Kudzi Chikwizo muri kuita sei mudhara Lee Masocha zviri sei sei apo Petros Gwazira Prayer Dewa Sitabile Mteuro Hilton Madzivanyika Pasmo Masori Trevor Mutarisi changu chimukoma kuri sei kwese kwese kwamungava muri ka hama dzangu. Right bvunzo yedu kutanga wabva wasvika vabereki zvaita zvakanaka kuti vazive vedu mabvazuva varipo vachange vachitipa maadvice manyama hanzi maadvice mamiti maadvice mamidheki nhaika tinavo muno nhasi e, pane muteeresa meseji anonzi aron yule ari kubvunza kai kuti hanzi mukadzi wangu akuita tsika yekubika muriwo achiwanza munyu zvikanzi ndoita seiko vedare ndiyo nyaya yevazive kumabvazuva mwana wenyu aroni ka auya nechichemo chake uyu E, chekutanga ka ndinongoti ka mazuva ano taakurasa chitendero nhai e, hindava so takuita hunhu hunosvoresa kudai so e, isusu kukura kwedu ka e, taiziva ka kuti mukadzi anorohwa ka 1 pagore e, kungave pane chaaita nyangwe pasina chaaita taingorova chete. Haa manje vafana vemazuva ano ava haa madhandaidi mani. Howo howo zvamukutaura zvomadzibaba ka nozvese izvo muchazotaura futi ndizvozvo zvese zviri correct ini wangu mukadzi ka ndopunzumura nyange paine warindo bakani eiwe shamwari iwe punzumura munhu anoita usesa e ndauwe Haa nhasi vazivi vekumabvazuva vakatogomboka ndofunga kamuri kungozinzwirawo kamega vedare vakomana ka. Hama dzangu muri kuzvigona seiko kwese kwese kwamuri munyika yeZimbabwe nekunze magenga angu magenga angu Diamond Timani Moto Kelaman Soko Special Joker ZW Telisi Ashi Praise Jongwe No Rest Marimba Mido Edi Mahachi Hupenyu Matienga Prince Nyanduwa Kuda Kwashe Mubvumbi Trimo Gozo Dehwa Bernard Tabonga Hwande P Munya Garikai Gilbert Kanodereka Alan T Kuda Taurai Matirekwe Moses Magwa Mativenga Smart Welders muri seiko hama dzangu Timbopigawo varungu vedu Naomana Kwabva kwapindira ka mumwe muteereri ka aine mubvunzo manyama. E, vazivi vedu vekumabvazuva magadzirira here? Owo owo Right, zvikanzi kana Frackson Mandikisi ka varume ndoita seiko? Ndanzwa nekudya muriwo mumwe chete kakumba uku. Iyi yandiremera iyi madzishe. Hanzika muriwo hwani wakuita uchifinha uyu. E, ndibatsirewo ka vazivi vekumabvazuva. Nayo Frackson shamwari muriwo uyu ikabheji chere rugare chere iderere romunhimbo chere kagugugu chere inyama yehumba chere usapuse baiwe wazwaka paribe muriwo unofinha ba shamwari bika muriwo wako zvakasiyana siyana nyasi uno wakafuraya Mangwani woita yekubhoirisa, kwai ndiyo stew chere. Mangwani wombodya uri mbishi, mangwani yoka womboita jocho wosanganisa. Mangwani woita salad. Haumbofa wakafinhiwa bashamwari nokuti pori kuti muri wako wokukufinhaka pano mafeni ari kutoringirira yakatarisa ari kuze kwechivanze chako uko wakandotsvetsa chete yakutosvika wokambura kambura. Ai! Plus madzibaba ava kava ngavazive ka kuti hakuna muriwo unonaka pakabikwa sadza mbodza ka. Kurungai sadza rikwate madzibaba nhaika. Moitawo ka make sure ka kuti harina mapundu. E, moitawo make sure ka kuti muriwo uyu kauyu mautengerewo ka tuma spice spice nhaika. Iwo unganake here vakomana muriwo wakakwasharara usina kumbobvira waiswawo kana tumafuta kana 6 gun zvayo. Muriwo ka ndewekumbotorawo kabrasho madzibaba. Momboumarineta marineta so. E, muchiuzorowo zorowo zvima spice spice, muchiuzorowo ka e zvimafulawa, mazai. E, munotoonawo ka mega kuti unenge watinyatsopfavirira. Rugare ngaruve nemi vana veZimbabwe. Haa, mangozvinzwira mega ka vabereki kuti ndaa dzedu ka ndidzo dzabva dzadyana vabereki. Dzanga dzichiita kakudyana dzichiita kunyakutana. Hanzi naToana Kadenge ka ari kungoda kuridzirwa nyimbo yaKiller T yekuti kana ndanyura. Hanzi dedication ka mudiwa wake anonzi maiwe zigonzo iro gonzo musududani mabode ndakaenda. Ayewa musanzwe zvenyu vabereki, ndo maindiro akanoita kakamfana ikakaka. Ndozvinonetsera ka kushanda nevana vadiki. Nguva dzedu dzabva dzapera. Ngatibatanei ka muchirongwa chino chisvondo rinoteera kana ndisati ndadzokera ka kwedu kuAustralia. Ndangoti kandinyeurirewo ka mushandi wese wehurumende, macivil servants ese ari kuda malaptops kana computer. HSFTech yaunza manake. Pane yavanoti iyo ka zero deposit credit facility. Kozoti ka kune vari kuda kutora madrivers license ka vari kuda madriving school. Outech ka ndiyo ine chimuti. Outech driving school ka ine mitengo yakaderera ka nevadzidzisi vemhando yepamusorosoro. Batai Outech driving school and thank me later. Mukangoti ndanzwa naboss Reg pane zipromotion riripo. Kozoti ka kune vari kudiaspora ka makukwanisa ka kunge muchisurprise hama neshamwari muHarare ka e muchivatengera muriwo. Muriwo kwete muriwo ngochitaurwa nababa Sibika apo. Aa, kwete iwoyo. Muriwo beef pork nechicken ka makukwanisa kutengera ka hama dzenyu neshamwari dzenyu ka dziri muHarare through kwaMagumbo Butcheries ka. E, you can pay via PayPal, vanobva vanodhilivhara.